Wakamborara naye? Kangani? Ashika Ka4. Ashika Ka4. Kanosika Ka4. Kadana. Makadana na kurora here kana kuita sei? Kudanana. Kudanana kurora here kana kwete zvekurora. Kwete zvekurora. Kudanana kwete zvekurora. Ka4 TV Nyaya se Saka sene mprenti fumu mangade ndio. Ane makore mangani? 49. Defendant 20. Yekumitisa mwana wa Mosa yekumitisa mwana sikana ngonzani? Paris. Ane makore mangani? 15 foot. Yeah? 16. Come on. Saka ilikudiwa Naye fesi chari kudachi figo ningikia pa hongu akamitisiwa mwana asi chari kudachi amsoro yichangamirende ni dari. yes Naye ndawe naye kama kuweza kukarisana na nada mkombo mvire tenda kunikuza kandiwira naye mawirirana then muita sei muzisanga si nyaya uri tikawirirana pa ndakati no mwana uyu ndachiperekedzea se mwana ani pamiri ndachiendeswa kumukomana wake ishoka vatsvaga vakuru vakaendera nemwana uyu akagara naye zvi 1 week ari kumba vatanga vapike ngavapike fambele nguva iri kunonoka kupura kutaura kunyangwa ndimurire kuvanisa ndopopura kuti mwana nemerere chokwadi chekutaura taura chokwadi noti papa pakutaura wakataura nema dzinokupindukira taura nikumbira kuti mwana unobatsirwa nese zvandotora chiwe chokwadi. aiwa yo sweri nyake maidzo maviataura mutererese ati zvandicataura ini ndokumbira kuti mwari chive chokwadi chive saka kataura manyepo arikuda kuti yashandike kuve chokwadi saka gadzirisayo mupikisa zvakanaka ndomupurisa zvandichapupura panapa ndikuti mwari yandimirire chive chiri chokwadi kuti mwari wandimirire chive chokwadi. alright ande akazoperekedzwa neakuru akaenda naye kumba kwamupomkwasha wako asvika kuyoka akagara 7 days akatomupa mari. aiwa kanai muri kutanga kutaurako kana muri kunyepa mese pasina munhu wacho mwanasikana wacho uyu ndiye murume kauyu iwe ndiyo mubereki kaipo saka wauya nenhau yako saka isi tiri kutonga mwanakomana ari yegapa mwanditi ari kutaura kuti akatora mwana wako ari kupi ndiwani wewe murume wako ndeupi anonzani iwe musikana Farisi chii chako musikana wako kuita sei makadanana kurora here kana kuita sei kudanana kurora here kana kwete zvekurora. kudanana kwete zvekurora kuita sei ndaida kuzorora saka waida kuzorora pamiri panapo ndepani apasi pako wakamborara naye kangani Ashika Ka4. kanosvika Ka4
Mazuva mangani? Ndakumbota. Ndakupa udara mukana wekutaura. Mazuva mangani? Chakaitika pane musikana. Aiwa. Ndati musikana wako waitamba naye. Makarara naye mazuva mangani? 4 days. Ndizo 4 days. Uchiti uri kurara nani? Inditi ndiye musikana wangu. Musikana wako wakamugadzira. Wako wakadhirowa here kana kutora ivhu kuumba? Sezvo ndaidana naye. Sezvo waidana naye? Ndida kuti aite muroro wamai wangu. Wakamuona kupi? Uyu musikana uyu chakaitika ndaishanda kumasoro. Chakaitika ndaishanda kumasoro. Ndaishanda kumasoro musikana uyu angani namba dzangu. Handi akanditanga kuWhatsApp. Chitara kuWhatsApp. WhatsApp. Iwe isi patiri kubvunza. Tatanga kuziva kuti musikana uyu unomuziva ukati unomuziva. Ndomuziva. Ukati wakarara naye. Ndizvo ka? Wakadzidza kusvika papiwo? Ndakapera form 2. Form 2. Pamiri panobata nekurara nemusikana kangani? Ka1. Chero ka1. Saka iwewe zvawairara naye waiti iwewe chichiri kuitika? Usati wasumuka kuenda kumumisa waiti iwewe chicha uri kuita? Inini vafia musikana wangu ndaimuda. Zvawaita kwese kwaona kuenda kusiri kwatikuudai akakupa mvumo yekuti unongoona musikana uri apo ototora woenda unomurara unotaura naye kurara naye ndiani? Hapana. Ukasvika musitoro makapekwa zvinhu nemuridzi wesitoro unosvika uchingotora? Kwete. Endai mberi nemwena. asi watobvuma udhara nyaya yako? Kubvuma ndabvuma but aiwa ngati watobvuma udhara nyaya yako? nyaya ndaibvuma. Pauda kuramba ndikuti chiramba tenzo. Musikana uyu ndakadana naye asi padana naye ndakadana naye September ndichanda kumasoro. Pa September na October uyu akauya shuwa zvekumba ndi. Wakauya achimsiya zvisimba isu atambowirirana. Saka siya zvisimba ndabuda ndaenda kubasa. Ndakaita 7 days ndiri kubasa. Anditi pandakadzoka kubva kubasa kwekwe ndo pandazomubvunzisa musikana ndati ko pamiri pako pane mamanzi mangani? Iye akanditi 5. Isu tatadana 2 months auya kumba. Ndipo pandakapesana nechinyaya ndipo pandakazana mudzosera kumba kwako. Takati tozozviona. Papo ndipo pandozivawo. Ngepaunoziva iwewe? Zvinochinzwa kamwanangu. Murawo wekuroora. Handiti wanga uri kutsvaga musikana wekungorara naye here? Aiwa musikana uyu ndida kutoroora asi chakazoitika kana waida kuroora wakazorarirei naye? Aipapo Poda kuramba kuti mazuva chete. Pakapesana kozi ini ndadana naye 2 months. Iye akabva uya pamuviri achitandi pane 5 months. Saka ini ndipo pandikushaya kuti ipapo last year ndopa mukatotanga kutorara mese kana kuti mazotanga kurara mese rini? Akarara neni musi wa 10 May. Gore rineri musi wa 10 May. Iwo wakatanga kudana naye rini? Kurara naye rini? musikana uyu ndadana naye September ndo pandoziva ini. Goronori. Chokwadi. Saka iwo chaunoda kuedza kutanangura kuti kudii? Chada kuedza kutsanangura ndii. Ida kuedza kutsanangura kuti musikana uyu pandakadana naye zvishuwa nasikazowirani pamwiri pake. September ndo pandakanga kudana naye. Ende pakauya nditi andatomboramba musikana ndakabvuma asi ini zvakandibata manje kozi aiwa isazikutaura zvepamiri isazikutaura pakudanana
ini msikando muda asipa mwili hapa sipa. All right, fine. Wati msikana muda. Pamili hapa sipa. Pamili ndepani. Pamwili ane mkomana wake. Ane mkomana wake anunzi Nathan. Mkomana wake anunzi Nathan. Ene mkomana ari kwedu kumaini kwa ndogaro. Kwedu kumaini kwa ndogaro. Pakanaka. Iwe une wakomana wake. Ndoziwe iyo ndio Ndakarara. Ndio karara naye. Ko Nathan. Nhumbu muziva kutaura kuti akandoona kupindi naye kana kulala naye. Right. Chatinoita nhau iyi yapera kudhara. Maperero yaita nhau. Iwe wawanikwa wine mhosva yokuenda kunotora mwana uyu muchiraramese usida kutora gwara rehunhu, wakatora gwara rehumhuka reupombwe. Andiri wazvinzwa? Wakaita upombwe. Waita upombwe wakasiya mbeu dzako, saka mbeu dzako ndo dzakujeminata, ndo dzakukura. Saka iwewe kana wine wefungidziro yekuti kune mumwe murume anorara neuyu kana kuti akarara neuyu, kwane chinonzi DNA test. Wazvinzwa? Iwe kubatwa uri pedyo ndiwe watakubatawo kuti uyu chagara naye ari mukadzi wako pedyo. Kana mwana asununguka munoenda ku DNA test. Wazvinzwa? Ku DNA test ndiko kuchataura baba wemwana uyu ari mudumbu. Uri kunzwisisa? Kana zvazoonekwa kuti mwana ari mudumbu uyu haasi wako, tinenge takusunga uyu. Urunzwisisa? Ndiye anenge akuripawo futi zvakare, nokuti anenge anyepa pamberi pedare rino kuti anoziva iwewe chete. Uri kuzvinja musikana? Saka apa iwewe mimbayo ndeyako pari zvino, nokuti watendera kuti wakarara naye. Then baba ndimatezvara tikandidzorere mubvunzo. Iwe mukadzi mwana uyu uri kumuda kumuroora, uri kumuda? Ko iwewe mukomana uyu uri kumuda? Wati chii? Ndikaenda kwavo pacho aitondiratidza mamwe mapika achinditi uyu ndiye musikana wangu wandikuda kuroora. Mubvunzo wandakubvunza mwanangu ndingati ndikudetsere. Ndakudetsera kuti iwewe uri kuda murume here kuti uite imba. Nokuti akatondimisa kuenda kuchikoro. Favatini uyu ndiye ari kuda kuti ave baba kana kuti achakuberekesa muupenyu hwako wauchazogara naye kumazuva yako yeupenyu hwako. Uri kumuda here? Uri kumuda? Anonzi arizita? Chitaura chokwadi chako pemhiko kune uyu kuti iwe Sidini Seke. Ano Sidini nani? Sidini Tseke. Sede. Ndinokuda. Chitaura. Sidini Seke ndinokuda. Ko iwewe ipowo mhiko yako tinzo. Kani ndokuda.
asichandokumbi asindokumbi. Alright, fine. Asi Ngatinzwe kona tezwa. Wewe watu una makore mangapi? 16. Unechi? 16. Ye makore. 16 years. Mwana chaya kama makore. Saka atirodze munhu ari pasi pemakore 18. Andimazinzi sekudanana kwamuri kuita munoramba uchienda kuchikoro. Iwe renda basa rei? indoshanda construction. Kuconstruction ndika basa rei? Yekuvaka. Uri build. Saka wogadzira kuroora mukadzi wako kana ane 18. Saka atezva imi chitaura zvamuri kuda chinzwa. Ndikuda kwasha wangu achengete mwana wake kuti aimbo takaenda naye akandirambira tichida kugarisana mune zvakanaka. Ndosaka ndauya kuzochema kuno kwamuri kutoti mwana wechikoro takaita zvekumhanyisana tichienda kumberi kujera kuna kwendinosvika. Ndosaka ndamhanya umwe kuti mutibatsirewo. Iwe nyora damage. Nyora damage. Then muchiri vana vadoko munopana mukana mopedza chikoro. Vabereki vako vari kupi? Ngavaye pano amai vacho. Ngamgara kwa maya. Chivara kumjira shamwa. Ndime amai ve mwana uyu. Mwana uyu ndeupi apa? Mukomana. Uyu mukomana. Saka mhosva yake maiona? Ndoiziva. Munoiziva? Kuti ane mhosva. Saka mugadzirira pamunobhochajwa damage yokuti tainge aingaenda tamuendesa kumapurisa kunosungwa. Saka papana imbaba. Andi mapanzo? Noti makore yake asati akwa? Asi kana apedza makore yake yakwana 18 murora wenyu unokwanisa kuya kuzoita sei? Chiri pano kuti achengetedzeke. Mukamwenda kumwe aende kuchikoro, imukabhadhara madamage kureva kuti matobatira. Ani munopanzo? Mune matobatira kumwendesawo kuchikoro kana kuti apo nepapo mune makuzivesana navo. Makambozivana makambokwazisana neavo. Togara pamwe chete. Munogara pamwe chete? Togara pamwe chete kubhibho. Munozivana? Saka muri asevere nasevere. Saka inhau yakareruka imi chenda munopanga mwana wenyu kuti ave mwana kwaye baba vakakwana. Muvataurira kuti ngavapofomare maziso kune vamwe vavanoona vachifamba. Imi miatezvarawo murogara pasi. Uyu mwana uyu akasika kumhanya odzikaniswawo oenda kuchikoro muchengetedzawo ugarisani hwenyu wamakaita. Asi damage imi muchabisa yekuti mwana uyu akanganisika. Ye tamboti chiye tatonga tati anosungira kusungira kwacho unechitopera. Vanyore zita vamaya pamusha yemwana wavo. Nyora yamaya zita ravo pamusha yemwana wavo. Vachabatsira mwana wavo. Anozvishandira tinoda kuti unge muchibhira anokwana pane pamwe paanozotadza.
Babaru. Mwana wa. Babaru. Abaya ndasiana kutara. Amana apa mwana wangu baba. Ndeyemukomana. Kwa maana mbona Ndio sasa maana taji Saka wamai fadza naye Sede. se Sede. sele Sede. sele oye naye sede unobvisa saizo kusungira mari yembonano netsvakirai kuno $200 njira 12 meters negumbeze 15 kgs mari yepamusoro $100 mombe yeshimanda imwe chete mbudzi 2 2 damage mombe 2 preparation yemwana full time preparation yemwana full time unototenga zvese ndizvozvo Kandei mombe machete kuna mambo kuti regadzire shiri zaya harina muto mwana mudikuri nembudzi pamusoro kuti vana adiki havatariswi mbosiya vambokura vatanga vaita 8 years motariso wako wozera asi mwana wabvuma kuti mwana ndowako munoenda kuma-DNA test ma-DNA test munopfuura nemuno mudare mopiwa munhu wekuenda naye ndiwa munoenda naye munopfuura nemuno moenda ikoko mopiwa tsamba yenye yakavharwa yovhurwa muno mudare kuti zvakamira sei mwana kana azvarwa asi preparation unenge wakinditsa zvako full time ndofunga mazingo ambuya munobatanidzwo majuzu zvemwana zvomuzukuru vanoenda avo mazuva kuti aya umbozviramba izvo ndofunga ndizvo Chema taura tinzwe. Inde chemo kuti indiniwo nakuro zezokubonga njese asanombo. What? Inini nakurawo nechizvonirawo zezobonga satambota ndamboona mumzi wangu wanogara nomumrume. Saka inde chemo kuti ndakashanda nechi biso pano ndawana. Aiwaka. Koyo chakashata chima vavo kuti vakubetsere apa uri kutirerera iwewe kuti dare rino rizive kuti amai vako havana baba vako iwewe vari kugara nomumwe murume apa ndikutokumbirawo wakutopara mhosva apa kutokumbirawo wakutaura kaprivate amai vako iwe kana kuti zvigona gamuchira mhosva yako yawapara iwe kudza amai vako nababa varipo unovakudza wazvinzi ya baba varipo tovakudza zvishuwa but kana magarisiro andoita nawo ntombo agara zvakanaka saka ndikuti ininiwo mashandiro andikuita nechizvionera kuti uzosvika uko pamushawo pasiri panguwo izvo chinhu zviri kwauri nokuti sichatotaura kuti chengeta mukadzi wako ya chengeta mwana uyu wawadhameja wamukanganisira upenyu hwake ndochikumbiro chandikutaura kuti vasazosvikaopa ndo anobhadhara ndakaona mari ndo anobhadhara kutanga guru nori hapana chandokwanisa kozi pamhosva yawapara iwo hautiudzizvo ndikukumbirawo iwo unotongoudzwa uchaudzwa ndachigwida mabhadhariro unozouya kudai vokutaurira mabhadhariro atiti asi zvibate utsvagawo nzira kwete kuitirana kufurirana nevamwe vakomana kwazvinzwaka chokwadi wamboona kukura kwawaita hasi kutaura kukura kwawaita ndokwaruda kuti mwana wako ari mudumbu mapuresa izvozvo futi apa mwana haana mwana aiwa ndati ndozvaruda kuti mwana wako ari mudumbu mapuresa izvozvo ndakuti ndiuri kutaura izvozvo unozoona sei
unozvionose apa mwana cha believer taenda kuma dentist uchaenda kana nguva yako iwe tenda kuna Mwari kuti mwana adetserwe uchaona chibudariwe asinini pane chikumbiro chandaikumbira mama ndenge ndikushora sakuzi kushora ndaikumbira kuna murungayo wangu murunga yadiko wataure chokwadi noti mwana wako akamboenda naye kudara kusikana akamborepewa vachigara kwaarari saka ndaikumbirawo ipapo chikumbiro ichocho murunga yangu ipapo wandirerutsirewo chokwadi mambo ndikutaura ndiri panapa ndikukumbira noti wakambobhadharwa kwamuriye wangu murungayo wangu vari apa ndizi kutaura zvekunyema wakamboita sei wakamboenda kudare nemusikana yeyu nyaya idzodzi futi dzekuita sei dzokurepewa saka ndaikumbirawo ipapo mambo kuti mundirerutsirewo pamachira handiti apa patataura kana mataura kudaro kuti imimi wakamboenda kudare ndizoka ngatovhunza baba mwana wenyu pane makamboenda naye munenhau iyi kudare ndikudaira mama nokutoti paigara netete wacho kwaharasi mwana akabatwa rezi nyaya yakatombotongwa kumatare kwamurewa ikatombotongwa kumatare kwamurewa saka wanga wanyora mombe yechimanda chibisa mombe yechimanda chibisa mombe yechimanda nyaya yacho amai vacho varipo musikana vakafamba nenyaya yacho netandakwanisa varimo zvavo varipo amai ndio vakafamba nemwana amai mwana wenyu iye imwe yabuda tapedza yedu kuti tive tapaudhara judgment asi takubisa mombe yechimanda muri kupanzwisisa kunyaya izvezvo mwana uyo akagara natete vake kubvira ari muECD pazvakaitika paari kunzi pacho akarepwa ipapo mwana haana kurepwa anga ari mukomana munext door watete vake akatomuzvuzvurudza achida kumurepa asi haana kuzomurepa that's why ndisina kana kutozoripwa pamusoro pemhosva yemwana iyeyo ndakasvika shuwa kumatare kwese kwamurewa uko ndikatoenda kuna Major Street mwana akaongorora akaona kuti haana kukanganisika andina kana chandakawana ndofunga gore roti atakarima foja mari yese yakapera ndichifamba nekuda kwemwana uyu asi anga asina kana kutombokanganiswa ipapo wanga ndinyeperi vakangonzwa zveshuwa kuti ndonyaya dzandafambira sezvo tinogara pamuchete asi mwana wangu anga asina kurepwa nyaya iya yakanoperera zveshuwa koNhumbu kana kuposition kwese uku ndakasvika ndatenda nekutaura kwenyu asi hatikutererei nemuromo kutaura kwamuri kuita tinokutererai negwaro rinenge rakabva kumurawo racho rakabva kuna Magistrate kuti uyo haana kukanganisika pane zvakaitika saka imimi munoenda kunouya netsamba yamakapiwa kwaMagistrate kuti uyo haana kukanganisi ane mazvinzwa kana tsamba yekuchipatara kwaakaongororwa neripoti rekumapurisa noti nhau yerep inofanira kumapurisa mapanzwa yes chazvinoita kana takuzvibvunza zvichibva kuno kudare hatisi kuda mabhuku tinokuda gwaro rinenge rakanyorwa rakasitempewa kuti mhosva iyi yakaparwa zvechokwadi musikana uyo akaonekwa kuti akanga ada kubhinywa asi haana kuzobhinywa mapanzwa toona kuti ichokwadi here kana kuti kwete musi waningirike munhu yakuzodzivisa asi judgment isisu tapa asi tikazoona kuti pakutaura kwenyu kwamuri kuita umbowo munotaura kuti ndo zvakaitika mukatadza kuunza mombe yechimanda inobhadharwa sumuka henyu pane chimwe imwe mukumbiro wekuita jere kasimba rashemerano